kutenda nekuya kwamuchaita nekuru district ite andi kutenda ndinotenda vanhu okurodi ndinotenda uyai vanhu vaMwari mundione inivhairedi ndiri pano ndiri kutambudzika zvikuru uyai mundione nonhamo yangu ndikuudzei Mwari dai anditora ndichifa zvipere ndatambura kuya kuzokuuraya aiwa mbauye vandione ndionane nawo pamwe ndinofa mangwana pano rine mheno mbuya udzo echo ndakure chamwariwe heka echo cheke chatekere kango lolo Mwari ndiani waranga today Mwari waranga today Iso poto maizwa iri kufara Juma Juchka poto yeah totora je hanzoneyo Very much. Mwari andiona Mwari ndo zvaanoita kana munhu ukashupika Mwari anokuona zvese zvauri wangu anofara chaizvo uyu adutuma munhu ai anofara jeka iwe nempunga rice nemunyu Zvirisei guys. Oh my goodness. Nhasi pakaipa. Nhasi tiri kutenderera. Asi nhasi tadzoka hwahwepiri. Mbuya, zvirisei. Mbuya taurai mama voice ngaribude. Chana nezvikosoro. Oh. Kwakuri sei kumagadheni. Maenda kugadheni nhasi. Gadheni handina musori. Madi. Muchagona naye kudiridza ini. Chakona daini. Saka mvura nhasi machererwa nani? Sondo rapera nouyo kumusi watakabva waya makazodi muriwo makazoudla here muriwo wauye makadya muriwo wembuya ko makadii kurasha makazobika mwoya makahosimbe kundinzira tsitsi hanzi muri kundinzira tsitsi saka ari sei ko muriwo aripi nhasi wariko oraiti ko mukomana aripi haana kufona ke haana kuzomboya kuzotaura nemi oraiti zvakanaka saka muna kuzomboshanyirwa nechire munhu hapana akazomboya kuzoshanyirai pano havasati vauye pane vaka tichiri ipapo pane vakambotifonera vachiti ndeve kurural district yeMount Darwin saka inini ngatibva taisa disclaimer zvakare panhau idzodzo patinenge tichitora vanhu mavhidhiyo paya hatisi kuti tieda kuseka kana kuti kuda kushoora vanhu aiwa sizvo nemhaka yekuti patinotenderera munzvimbo dzose inhau yekuti isusu sizvo tiripo pasocial mediawo panoonekwa nevanhu vakasiyana siyana vanenge vane zvikwanisiro zvavo zvavanazvo zvinokwanisa kunge zvichibatsira kuti vana mbuya nanasisi nanasekuru vedu vanenge vachitambudzika ndo mawandira toita kuti tinge tichibatsira nevanhu vakasiyana siyana saka saipapa ini ndinenge ndisina kana kuti mari dzachoni kana kuti zvinhu zvachoni zvandinozopuwa nhamwe mutaundi kuti uya pakati utore zvakati uya kana kuti utore mafuta ambuya ndiye ndisina saka mwana vazozvihwisi tangoti ngogara tataurapo saka ndomuka mavhidhiyo edu ekumberi tichagara tichisa madisclaimer iwayo kuti patiri kubudisa vanhu ava hakusi kuda kuteka advantage yavo kuti waseka kuti wadii handizvo ndokamutora tichifara navo tichiseka navo nguva zhinji tozodzoka zvakare tichivaona tichivapa zvinhu zvavo tichingodero tichinda saka apa tatamboenda kwambuya vanonzi mbuya
kwamirishoni nepano saka panapa zvana chitaura kuti pane vanhu vakafona vachiti ndevekurural district yemount Darwin vakati mbuya ava vabuda toda kuti tinge tichiziva kuti vari muwadi ani wadi 24 takavatekstira message zvakati kavadzosa kuti mbuya ava vari muwadi 24 maekera uyai mutaure futi titaura ndini because ndakazenge ndavapa nhamba dzaava kuti ndo vanonatsoziva zvebhuku rekunoku vakafona vachibvunza kuti mbuya Chigango anowanikwa kuwadi ipi ndovandavatsanangurira ndakati wadi 24 muvhileji yekwachiunzi saka vakati kana taakuzouya tinozokudzai kuti tinosvika musi wakati saka tichiri ipapo zvakare chibva tege taita madisclaimer kuti vamwe vanhu vanozofunga kuti pamwe munhu wauya munzvimbo uyu anoda kukonesa zvematongerwo enyika handizvo ini ndiri kutofara kuti fainaliwo pamwe zvatinoita zviri kuonekwa nevanhu vane ruzhinji uyezve nevanhu vanoita nezvevanhu vakaita semi vachiti munge muchibatsirikana nekuti pamwe denga ndisina kuuya kunoku vanhu vekurural district yemauntdarwin vasingakuziviyi saka inini ndadukirira nhema ndakafara ndikati saka nekumarural district vanototionawo ndakafara zisingamboiti saka neniwo inini munamato wangu ndewekuti vanhu ava vekurural district yemount Darwin vakatifonera vauye kuzokuonai ndo pureya yangu ndonasa kuti ndofunga nayo izvo vari kutotionawo zvakare saka chimbovatendai kuti vauye toda kunzwa kuti vakazouya aiwa mbavauye damba kuuya hapana kuuya munhu pano azukuru pamudoya paendo pai muchienda aiwa toda kutenda in advance ivoyo wamukutaurawo kutenda mberi unonzi kuteseko kutenda kuvatenda kuti vanofanirwa kuuya tinoda kutenda nekuuya kwamuchaita vanhu vekurural district itai handei kutenda ndinotenda vanhu okurodi ndinotenda uyai vanhu vaMwari mundione inivhairedi ndiri pano ndiri kutambudzika zvikuru uyai mundione nonhamo yangu ndikuudzei Mwari dai anditora ndichifa zvipere ndatamburaikuya kuzokuuraya aiwa mbauye vandione ndionane nawo pamwe ndinofa mangwana panorini mheno ino uyaudzo icho ndakure chamwariwe heka icho kango lolo Mwari ndiani waronga today ndiani waronga today icho poto maizwa iri kufara Juma duchka poto totora zviya hanzionewo ndakuperi wachi Mwari andiona Mwari andiona Mwari ndo zvaanoita kana munhu ukashupika Mwari anokuona zvese zvauri kuita andinakizanzionai azvisosvika zvataya nazvo tione zvakasangana cooking oil mafuta zererere mafuta nemuriwo wacho mafuta muchiisa pasi musachiisai pasi musarebekwa topo Davide zererere mafuta zererere hecho chaka icho hiya wangu anofara chaizvo uyu adutuma munhu ai anofara jeka iwe nempunga rice nemunyu Mwari wako
kunzwai Mwari uyu. Mwari vakunzwai Nemafuta neuyu. Nemafuta neke. Pasina kuwanda hazvo nhasi. Nemafuta neuyu. Zvimwe ndezvekukoko. Regai ndidai kune nguo dzangu dzandabvisawo mumba mangu ini. Ndikubvisirewo ndikupei rinhi ranguwo. Ndandiona kuti munokwana ndofunga. Mungakwanwa kukwana zvaka makatetepera kai. Andipedza kusimba kwako kunodai kuti chidumbure tena. Mungakwana kukwana here mbiya. Unokwana ningarigokwana unokwana kana iyi. Unokwana. Hayi zvimwe zvemazikuru ai. Koko hayi mazikuru. Unokwana. Zvese izvo zvezvo mbuya. Mbuya. Wabatai poto ndo yandada mani. Poto. Kango. Cheka. Chigango. Yeah. Chigango, varibano. Ana kutilatila. Echa. Fenekera chigango. Yeah. Uharare kuya kuno. Atungamira uyu. Tiende kuna mbu yangu ari kutambura chivhairedi. Tiende ku Darwin. Asvika muri pano murume wangu Chigango. Asvika muri uyu muzukuru wako pano. Handiratidzeni. Heka. Ndinotenda chaizvo kutenga. Ndinotenda chaizvo. Novazukuru wangu abva Harare. Nowatenda chaizvo zvikuru kuna Mwari. Tivhenekerei vazukuru. Amen. Nemashemarenzi. Mashemarenzi yachitenda vanonzi mashemarenzi. Sabhuku chiye mugotibatsira kutenda zvemi. Kutenda mashemarenzi. Tendai mashemarenzi iwa. Hakusi kuda kwangu. Uri kuvhura chibati. Chive mugare apa muchitenda. Chigarai pamusoro pehufu. Uchiona poto iyi. Mashemarenzi. Mashemarenzi ndinotenda zvikuru. Mwari andivhenekera vana vangu. Uyai kwamunobva ikoko, uyai pano mundione. Zvaita mhuri yangu iyi yauya kondiona. Uyai mundione. Muone zvandiri. Ini muvhairedi. Goteka ndiri pano. Uyai. Wanhu wokurefu ndikuone musvike apa dhuru nomota muisa apa zvaita muzukuru wangu uyaisa apa iyi. Ndinotenda ndiri pano vhairedi. Ndinotenda naSabhuku ndinoatenda. Nomuzukuru wenyu Mori uyu. Auya pano Chigango muzukuru wako Mori. Ondisvitsa pano mhuri yangu yauya pano. Ndinotenda zvikuru. Uyai mundione. Munobva kurefu uyai mundione ndiri pano. Muone zvinhu zvandapihwa. Ndatotenda kuti mazotouya pana ndauti asvikako musiko. Saka Sabhuku ndakaudza ava zuro. Ndizura nditi takafonegwa nevekurural district ndo zvavakataura. Zita randibuda manje. Vakandifonera zuro vakati taona kesi yani yambuya ava. Case of emergency ndo zvavakataura. Namba tinadzo in case vanhu vefuti vekurural district vakazofona vachiti aiwa ko imi muri kuti tisiwo takafona sei. Namba tinadzo vanhu vacho vakataura kuti ndevekurural district yeMount Darwin. Vakati tinoda kuziva kuti munhu uyu ndewe ku east north here kana kuti chini uye ward yake uye kuti Chibuku wadi village. Saka ndikati zvese isu tinomboswa ndosaka titora naSabhuku. Nondo vanenge vachiziva zvese vo introduce nenzvimbo yose yavo kuti vane vadivi ripi. Saka tikazovapa namba dzavavava. Tikazovatumira message kuti vati ward 24 village vambotaurawo zvakare. Kada hazvina kushata kana vati vari kuda kuuya vamiri kuti vanouya rini. Zvese tangodzosera futi mumaoko enyu. Saka tichiri ipapo obviously ngotaura kwatoisa kuti pese patinoenda kunzvimbo dzavanhu hatisi kuda kuti tipokase vanhu kana kuti tinge tichiti kukambena zvematongerwo enyika. Handimozati titisvo ndekuti tinongotendera muZimbabwe mese ndo zvatinogara ndichiita kurural district. Sezvo vakati vanoda kuti vange vachivaona. Zvakangonaka izvozvo. Asi hazvirevi kuti tikaona shuga tovanyimazve. Tinongovapawo shuga yavo iyoyo. Ini handingazivi vamwe mashandiro avanoita ndingarova nema. Saka chitauraiwo inini. Inini ndingangoti
zvaitwa izvi tazvitenda nekuzvikurudzira kuti dai maramba makatungamirirwa naMwari achikuchengetedzai kuti murambe muchiita mabasa yakadai yokubatsira vanotambura vamunenge masanganidzanawo navo. Kazhinji kacho tinoti dai maramba makaita ushamwari nehama dzedu idzodzidzi kuitira kuti ndowaita kuti vakudhonzei zvokuti dai pasinawo imi mamusingamboziva kuti kuno dambudziko rakadai. Saka tinototendawo yeyu futi kuti akaita ushamwari nemi muchigona kunge muchitaurirana kusvika masvitsana pano nhasi muchionawo zviri pano. Saka ndinoti zvangu inini dai Mwari akukomborerai maramba muchitungamirira mashamwari enzi yacho, dai maramba muine hunhu hwakadaro hwokuti hamunoeno zvakawanda zvamunazvo ndozvokuti kubatsira vanenge vachitambura. Saka tazviona nemaziso edu ambuya vapiwa zvinhu zvavo tiripo, hapana zvataurwa zvakawanda, pataurwa zvinhu zvomufaro nowachigamishidzwa zvinhu zvavo zvishoma zvavanika izvozvo vanga vasina. Tinototi izvozvi zvakawandisa asi vanhu vanenge vachiti zvishoma nomaziso but pakupa zvakawanda mazviona manje. Tinotenda hangu handina hangu akawanda ndazonyangadza ndizvozvo. Saka zvo zvandangoti sokuti hani maona kuti takaitawo vanhu vaviri zvasarawo asi zvedu hatisi kuita kwasabhuku vabva vachiziva mbuya Chigango hatisi kuti sabhuku vanondopuwa shuna handizvo zvikuinda kwamai anesu ndokwazvakuinda zvasarawo zvachoni. Saka vakangosheyaniswawo sezvavanga vari mhuri mbiri. I think ndo zvandokwasa kuti nditaure. Saka tangotaura kuti vanga vachionawo mafuta, munyu, muriwo nesipowo nemafuta. Ikona muchazorisipo mbuya mozorawo mafuta arimo mukati imomo moti kana mazogara mochizoongorora. Saka mochivharirawo tuntu kwenyu paya handiti poto chirega kubika nepoto yengura iya. Nekuti kune munhu akatoti poto iyi ngaindopuwa mbuya ngavasabikira mupoto iya. Handiti mbuya ndizvozvo. Ndinotenda inini handigoni kukutenda iyezvi Mwari muri panapo. Mwari ari kutokutenda ari kukunyorai zvese Mwari uyu nasabhuku ari pano zvese Mwari ari kuisa mubhuku ipo pai anononoka kupindura. Hapana zvainogona kutaura vana vangu ndafara zvokuti hameno Mwari kudenga uyu anotsitsi chokwadi mbuya muchindiona tinouya. Saka ndizvozvo isi tinongoshanda nevatinoti mapartners anonzi mashemarienzi. Inini ndiri pamberi ndichitaura kudai ndo basa rangu iri rekungovhura muromo nditi wozvooneka. Alright. Saka guys ndizvo zvese zvepano paGogo Chigango ende ndiri kufara neizvozvo zvatauyawo nazvo kuitira kuti mangwana vatoti vedu mafuta aya zvakazodii. Saka ndizvozvo tozvitenga nerudo rwenyu rwamuri kungostretch.